Hello. Hello. Ndikutika. Ndasenda 20 million ndasenda ndizoseka pa namba izo ndi. Masenda chi? Ndasenda 20 million. Ndasenda pa namba izo izoseka please. Lokanta ukopewa 1000. Unogosenda phone isiri kapo. Location. Million yekumahima ye. Senda ibeki. Ikisendwa seko yesi pa location. Amdararamba akati inosendwa seiko 20 million. Prank call number 1. Hello. Hello. Isiwe ku pocket show. Hello mfundi. Mawina loto budai panze. Mali? Budai panze tisiwe ku pocket show mawina loto. Iloto rengiro. Loto andi mumaka apply re 20,000 kandinika mfundise kawe ku mawina. Ndiyo mfundi wakaini. Ndini mawina 20,000 budai panze. Hello, hello. Hello. This is the Physics Authority of Zimbabwe. Talk more about what is the notation of physical quantities of integrated science. Sorry? The physical notation of integrated science, integrated optimism. Physical notation of integrated science. Exactly. What is that? Physical notation. Okay. You don't know? I have never met that term. Okay. Okay. You are supposed to be winning 20,000. Apologies. Okay. Hello. Going. Hello. Hello. Do you go to market bricks? So what do you want? Isuzu kumbuka zvidina 2 zvamusingashandi tidopesa kwaka embedu kana zvamusingashandi. Hello. Tichikumbuka zvidina 2. Zvidina zvingani? 2 zvidina. Tinopesa waka embedu kumhangura. 2,000, 20,000, 2 mabricks. 2. Alright, aiwa 2 mukoma wangu atitengesi tinotangirawo pamanhamba anotangira pa 5,000. Alright, atinotenda. Alright, 2 munonotsvagawo kumwe. Alright. Okay. Hello. Hello. Hello, ndimwe ku Mr. Freeze. Yes. Ndobvunza kuti asimisa mukaka kana mafiziti. Nemakaya. Ari kunaka mafiziti zvekudaro. Asimisa mukaka kana. Kungogonawo. Munogona. Munozeze. Kungogonawo kuti tichita. Munowanika papi like headquarters kana chi. Tozoya iko kuna Momzo. Muri kupi? Tiri ku Mount Pleasant. Mount Pleasant. Tinoita zvemaagent manje. Alright. Tatomba agent. Mema umatorera kana mutown. Alright. But muri kugadzira ari kunaka kuita kunge huchi kudaro kuita kunge mukaka. Kungotraya Muri kubika nemoyo. Andirika. Yeah. Maita bo. Alright, sharp. Alright. Thank you for watching, guys.